Musandipfuure. Jesu Mwezi ndochemera ini amunokomborera vamwe musandipfuure. Pasi pano kudenga Ndino munotonga munokumburira vamwe musandipfuure. Tauya pano Jesu mwenzi ndochemera ini munokomborera vamwe musandipfuure. Yeah. Rigare vanhu vaMwari. Amen. Neniwo masikati ano mufaro wangu mukuru kwadzi. Ndinotenda Jehovha Mwari vakasika munhu nemufananidzo wavo kuti vamude, vamunamate, vamutende pane zvose. Uyezve ndo vakasika zvinobhururuka, kufambira, kugwera bweta nezvinogwasha gwasha. Vakasika denga nenyika. Zvinobvunzwa kuna Jobho kuti ndiani wakanga waripo pakasikwa nepakatirwa nheyo dzenyika ino. Areruya. Amen. Ndinotenda ivo Jehovha Mwari amazondika nokuti ndo vakatungamira vana vaIsraeri namarumwezo vakange vatambudzika, vakavayambusa. Areruya. Amen. Ivo Jehovha Mwari vakatungamira zvakare mukomana Dhavhidha namarumwezuro nekuti zvaainobva kunzvimbo ikwake akatoenda kune imwe nzvimbo yaigara vanhu vainzi vaJebusite. Saka vakasvika imo makatokonga kukonga kwacho ka ivo vaJebusite vakatoshamisika kwazvo nekuti pakaitika inonzi gorira wofe nekuti yanga iri nzvimbo yaityisa kwazvo ine makomo pachikomo cheJerusarema. Vainetsekana kuti vopinda sei nekuti pange vagadwa nemasoja vachiona kuti ah, nharaunda yese muvhali ndiani ari kuuya. Asi ivo varume vakapiwa njere naMwari vakatochera machannels chaiwo, vakadhiga, vakazongovaita inonzi attack. Vakazongoona aa inga vatoataka muguta ravo. Aleluya. Saka ndozvamunoona namarumwezo kana vari kutaura kuLibya kunonzi hanzi ana Saddam, hanzi Muammar Gaddafi vari kufamba nepasi pa vanga vatodhigawo nzira dzokuti kana zvinge zvaoma vanotiza napo. Kana even mukati menyika yeEngland munomu iripo nzvimbo iritopo yekuti avanoti mabunkers, kana zvinge zvanetsa vanonohwanda ikoko kana hondo huru ichinge yauya. Kana kuSwitzerland itoriwo nzvimbo inonzi mabunkers. Kana muchiverenga news nemanewspaper pane vada kuti hanzi hanzi the earth bang, vada kuona kuti Mwari vakasika nyika sei. Hanzi tarai pfungwa dzemunhu anoda kuedza kuti azvienzanise naMwari ka, asi Mwari hanzi pfungwa dzake ihombe. Aleluya. Amen. Hanzi vakatosika chimushini chinoweka 40 million chekuti vachibatidze light then ichocrasha. Kana chinge chacrasha voona kuti pachasikwa here imwe nyika nyowani. Nekuti rangarire kana ivo mascientist vanoramba kuti Mwari variko, asi vanozobelieva because hanzi iyo yavanoti bang iya yaka hanzi ndo izwi rekutanga nekuti shoko raMwari rinotaura kuna Genesis hanzi pakutanga Mwari vakarayira hanzi Mweya Mutsvene wairovha pamusoro pemvura. Saka Mwari vakarayira nezwi kuti ngapave nelight, vakati ngavapave nenyika. Saka kurayira kwezwi ravo iro ndiyo yavanoti earth bang iyoyo, noise yakaitika iyoyo izwi raMwari. Hanzi izwi raMwari rinokosha, rine simba zvekuti kana chinge rataurwa, hama dzinodikana, munhu achinge ariterera hanzi rinobaya kwazvo kusvika pamwongo mapfupa panosangana mabhonzo nemwongo. Areruya. Amen. Ndinotenda Jehovha Mwari nevaranda vavafambisa kusvika mukati mano masuo mukati menzvimbo yeBournemouth. Areruya. Amen. Tingapinde here mumashoko medu yavhura tsamba yavhura basa? Tsamba yedu yavhura basa tinowana pana Mateo 14 verse 22, musoro wenyaya uchiti kufamba kwaJesu pamusoro pemvura. Handinayo. 22. Jesu akataurira vadzidzi vake kuti vapinde muigwa vachifanoyambuka kuno rumwe rutivi rwenyanza. Iye akambosara aripo achionekana navanhu. 23. Zvino kuzoti apedza kuonekana navanhu akakwira ega mugomo kundonamata. Hareruya. Hanzi muone simba rekunamata, simba revapostora, nokuti kana tinenge takawanda zviya zviya Tinenge chikuita ana gudza mudunge, but ndinorangarira tiri kuZimbabwe, taiti tikaenda kumasowe, so zvaitonzi nevaprofita munhu wese ngachienda pake pake. Manje sezvakaita Mambo Jesu, hanzi vakatofamba vega. Nerimwe ramazuva vakabvunzwa, zvikanzi, "Kweshe makuenda kupi?" Zvikanzi, "Hataraimo nemi vana vevanhu, mune dzimba dzakanaka, mune mibhedha yekurara. Ini ndiri mwanakomana waMwari, handina pekurara, ndinonorara musango seshiri." Asi hanzi musango imomo nemumakomo ndo mavaikoka masimba. Hareruya. Amen. Hanzi tarirai nemutemo wegravity, wekudefyira gravity. Hanzi zvatinenge tiri paramba tichiita edify one another, tichiimbira nenzwe dzemweya mutsvene, sekutaura kunoita mashoko kuna Timoteo. Ivo Mambo Jesu Kristu hanzi vakafamba kwazvo pamusoro paimvura. Asi mukada kuzvirangarira kuti shuwa here munhu anokwanisa kufamba pamusoro pemvura, munooneka muchizviramba. Asi ivo Mambo Jesu vaizvigona, nekuti ndo vakanga vari Mwari ka, hakuna chinoramba kwavari. Hareruya. Amen. Handenayo. Pa 20 24, zuva rakadoka achiri mugomo muya ega. Asi igwa rakanga ratove pakati pegungwa, richinakurirwa uko uku nokuku namafungu egungwa, nokuti igwa rakanga rakananga kunobva dutu. Handenayo. 25 Kuzoti pava pakati pausiku, machongwe ava kurira, Jesu akasvika pavari achifamba pamusoro pegungwa. 26 Kuzoti vadzidzi vake vamuona achifamba pamusoro pegungwa, vakavhunduka, nokuti vakafunga kuti idzinga radzimu. Vakaridza mhere vachitya. Haleluya. Amen. Hanzi vakauya storm, hamazonoita namarigozero mafishermen, nekuti Jesu akavatora vari makanzi, "Come here, I will make you fishers of men." Saka hanzi varume vava vadzidzi vaJesu vanga vakuita basa rekuparidzira vamwe vanhu. Zvino zvavanga vari muchikepe, Mwari vaida kuvapa test, vaone kuti vanhu vasimba here ava pakutenda, nekuti hanzi kana mune vana vadiki munopiwa mukaka, kana makura makupiwawo nyama nemabhonzo. Saka Mambo Jesu dzimweni dzenguva vaida kutesta, vaone kuti vanhu vava nefaith here, vane simba mukunamata. Zvino chikepe changoti bichana, so ah, hanzi vakabva varohwa nehana, vakati, "Ko Jesu ari kupiko?" Kwadai vanga vaine faith sezvaitaurwa naMambo Jesu, hanzi kana muine faith yakafanana nemustard seed, chese chamunoda, kana simba randinaro, hanzi muchatorikunda, hanzi muchatoita simba rekuti gomo ibvabva uendapa. Vachinondishamisa manje nemunhu wanhasi, Jesu vaitaura kuti kana muine simba muchatoita mabasa makuru anokura anopfuura andiri kuita. But kuti uzvione kuti kune mumwe munhu Mambo Jesu vafa, akazoita rimwe simba rinoshamisira kupfuura Mambo Jesu, hanini handizviona. Haleluya. Amen. Zvinongofanira kunzi hanzi kana kunyange mukati memba, baba kana amai, mwana achinge arwara, munhu anomhanya kutsvaga muprofita, ndonamatirwa, ndomhanya kukiriniki. But hanzi shoko raMwari kuti aiwa, iwe ukaimboita faith.